Sumukai makasimba simba. Havagari, ah, kugara service. Sekuru sai chidzima izvi. Vabereki, ndakawandira nezvekuita ndiri panze apo. Uyai munhu wese ngaapinde, kuti itai munhu wese ngaapinde. Timaya panapa. Ngaapinde. Aiwa, dai sekuru tine varoora zvoda kutaura pano zvezvine navaroora. Varoora vese ngavaende panze magodo. Aiwa mirai, vanga vasina kudzidzisa kuti muri ukama hwakamira sei, vangoti mauya muri sese mhuri. Mirai sekuru, varoora ngavabude zvakwana. Chete. Jenata ndiri panapa here? Ngatidzime. Dzima jenata. Isusu tiri kuti avana mai vakasimba ngavasimuke vauya kuzogara pakati, gogo wesirwa kumashure semagariro avakaita. Kugara uko, ini handitende kutogwa. Mugara makavachekera kudaro kana chenjereka inozo. Mavabata. Sekuru, mhuri yenyu yaungana. Alright, makadii? Makadii henyu vabereki? Tikukuisire upenyu. Naika. Unoona vanhu vese vari panapa, vanhu vese vari panapa vese izvozvi soka vakagumbuka. Ndizvo? Hazvisirizvo? Mukufara nazvo here? Tamboshushikana, kugumbuka nekushushikana zvakasiyana. Esarati makagumbuka. Aiwa, hanzi tiri kushushikana. Kana munhu akagumbuka neanoshushikana zvakasiyana. Mumwe chishona chinosiyana. Kana washushikana neakagumbuka. Nhau iripo napa ndeyekudai, inonzi sekuru Kanengo. Ndiri n'anga kana kuti nyabezi kana kuti sangoma, handiti? Basa rangu ndiri kurapa nekudzorera kune munhu anoita zvinhu zvakaipa. Kunzwisisana? Munhu akatanga kuuya panapa musikana uyu anozanisa kuzvii Sipiwe achichema nenhau yake, kanditi musekuru ndatambura, ndiri kubuda mukaka every day, ndizvo zvakawanda zvandiri kusangana nazvo. Hatina kutaura zita, ini ndangoti ndakuita go back to sender kune munhu ari kukonzeresa, anofanira kusangana nazvo. Ndo mamira akaita sei, ndo mamira akaita zvinhu zvenyu, ndindakazviita kuti nzveka inini sekuru wacho ndindakaita basa iri, ndakaita go back to sender zvidzoke kune munhu akukonzeresa, nekuti ndakambomuti vanhu vacho havakwanisi here kuuya pano, zvikanzi sekuru nandikwanisa kuti ndingadedzera sekuru ndibatsire nini zvinhu zviri kuitika pandiri zvibve ine vandaita, saka iri basa rangu iri ndindakazviita. Munzwa zuro nemubvunzo bvunzai. Tari kuti zvino kana pasina chimwe chinhu. Varivo vakazviita kana kuti vasivo tatidzikumbira kuti mutibetsere. Ini ndakuda mari. Eh, ndizvo zvataiti. Eh, kusunungura. Ini ndakuita Kana kuti sekuru, pamusoro sekuru. Eh, kana kuti havasi kuziva dambudziko rina Sipiwe. Zvichida vanogona kunge vari ukama asi vasingazivi dambudziko rakaisangana naSipiwe kumakore, ndofunga ane makore mangani? 11 years. Chimbotsanangurira mhuri yako dambudziko rauri kusangana naro iwewe pazvakatanga, noti kuti wakazoenda ukanozvinzwa kupaya dambudziko rauri kusangana naro, usasiye, usavanze kuti vati vanyatsonzwisisa kuti ndo dambudziko rako. Zvichida vamwe vaivaudza vanga vasingarigamuchiri, zvichida vamwe havana kuvaudza nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana. Taurira mhuri yako dambudziko rakaita kuti usumuke uye kwasekuru Kanengo. Sorry, pamusoro ipa tingangopedza nguva, hakuna asingazivi dambudziko. Wow, okay. Dambudziko makarifirima, saka hakuna asingazivi. Handiti ka? Saka hatidi hedu kutambisira vamwe vada kuona sekuru. Alright. Aiwa. Ah, alright. Aiwa. Hakuna asingazvizivi. Handiti ka? Ah, ndinotenda. Aya sekuru. Mazvinzwa. Saka inini ndakudzai pachena, tini ndindakaita sei? Ehe, ndindakatorigadzira. Ini pandisina kuhwisisa ndepamati chakatadza kuti vanhu vavuye musina kuita zvinhu izvi, chii chakatadzisa kuti vanhu vavuye? Sipiwe. Nyararai vatete, because toda kuva kuti Sipiwe wakati kudii, because pane pataifamba naye nedambudziko rake, but achiuya pano waidonyepa kuti handina hama, hakuna unondibetsera, but ezvinotaura tose tingadotaura kuti pakati takavata musango, pakati takadai tichimubetsera, sekuti chero kuno anga angotidana semhuri taingovuya, iye zvavatidana ndiye vatidana, tangovuya semhuri. Eh, nokuti Sipiwe akaya akati inini hama dzangu, inini vabereki vangu chaicho vakabereka iye vakafa. Handitika kwasara hama dzana baba. Mire, mire, mire. Pamusoro. Chirega kuinterjecta sekuru vachitaura. Kana sekuru vachitaurawo. Izvi. Saka achitaura itinzi muzukuru. Ndatini kana achiti haana baba, haana chitupa here apo? Hapana baba, asi pekutonga nyaya dzemadzimai. Ndo patinoda kupinda, zvando patiri. Ah, sekuru, mwana uyo haana mboya kwamuri nedambudziko iri? Ndikandeya naye, ini ndiri madzibaba ezvi, ndakopindira iyo shoko rake. Akabatsirwa here? E, takamubatsira tikati chinda unotsvaga mari tindei. Uri pano. Zvakapera here? Haana kodzoka kwatiri zve. Chimubvunza kuti mukaka uya uchiri kubuda here patikangoita basa racho. Mubvunze. Piwe mukaka unobuda here? Izvezvi Mukaka wakamira. Asi iwo wakamboudza chero vatete kuti ndobuda mukaka? Handinowa ndakaudza. Zvinomoti toziva sei sekuru? Asi dambudziko una baba mamusingarizivi here? Dambudziko Hatina hanti takandeya kumbofamba here here? newe? Zvazvisingaiti ndingazvikuti ndikuudzei kuti baba ndiri kubuda mukaka. Vatete vanhukadzi Tete ando kana vana mai. Ava nditete. Iyeni. Vati sisi venyu vanohlava. Saka ndimbotaura ini. Ini ndiri hazvanzi yababa vake. Mwana uyu ndindakamurera. Ndamurera mwana uyu akawanikwa. Ndofunga ndikambofamba naye. Chandakabata ini pana Sipiwe. Handimboziva kuti kuno vanhu vane sere. Masere makambomahwa sekuru masare. Kukaira Sipiwe riri pai? Riri mudumbu. Ndofunga tikaenda kwamai Aina tikavashayiwa tichipiwa apiwa mushonga wekuti sare riya riri mudumbu rifire. Sipiwe akasimuka akaenda Jongo. Sipiwe wakauya une sare, sare rake riri mudumbu ndo rinoputsa chi vana vake. Asi imi pamaifamba dambudziko mainzi riri kubva kupi? Hapana Hatina kubuda sekuru. patakambozviona. Rakabuda i1, akanzi uyu mwana akaita zvokusipikirwa. Kusimikirwa shona ingandinetse zvayo. Kusimikirwa. Mai vake vavasingaiti mwana. Kuuchikwa. Zvakambobuda izvozvo, zvikanzi hamuna kubhadhara munhu akapa kuti uyu mwana avepo, zvikanoripiwa, zvikabudazve paakaroorwa, zvikanzi vana baba makadla fuma mukakanganwa amai vacho vakaripa, hakuna anga asingafambi naye. Kumusha kwa, sorry baba, kumusha kwana mai makanoripa? Isusu tabva kwamadzimai Merekini, hani takaenda mutsvaka matende kwamai vakosi. Eh? Mukaenda? Eh? Mukaenda? Taigoinda toga iwe usipo here? Ini handizivi mwana wangu kuti waita Asi sei. makandiudza. Sipiwe iwe iwe takati ini handiona kuti kuuya kuno isina mari. Pamusoro vazukuru. Ini shuviro yangu ndanga ndichifunga sokuti sekuru vati kuti ndibatsire mai venyu ndava kuda mari saka ndanga tichikumbira kuti dai tahwa mari yacho kuti tinoikwanisa here kana kuti hatiikwanisi nekuti ngangorewanza mbambo pachikumba cheshindi chisina chatokwanisa kubuda nacho zvematare kumba mungashupika kuenda kuchipatara zvese izvi musashupike zvenyu kuenda kuchipatara ndozvandiri kureva kuti tichisangana ndochokwadi chiripo ndakukuudza chokwadi ini kandaenda kupisini ndatoita zveshuwa zvese ndini zvese ndini ndakatobata zvese ndogona kuzviita kwete mangwana munhu achitorarama ndaida kuti zviite saizvozvo bcause uya vaya asina kana mari gobese ndange inodhura ndakamubatsira mahara eh, ndichiti munhu achazouya kuti azosunungura munhu ee obhadhara mari yacho Handikuudzai vese ndichakuudzai. Saka zviri kupopotedzana kwenyu ini hasi kuziva ini hasi kuziva kuti uyu mhosva mukumba ndeye musikana uyu. Haana po mhosva. Hatimbombi mhosva hapana umbomupa mhosva. Madotaura zvakanaka. Iye ungadai akavuya nemi ndimi madotanga ndakamubvunza ndikati iwo unokwanisa here kuuya nehama akati hama ndinadzo but vabereki vangu inini vakafa hakuna anobvuma kufamba neni asi ani mazuva ose kuti taifamba nayo hatimbonyepi ava ndivatete ava ndibaba vake ava ndisekuru ava ndibaba vake ini ndiri mbuya hangu ava ndivatete ava ndibhuti vake ava ndibhuti vake avo ndibaba vake Spiwe une une dambudziko here rawanga uchisangana naro pakuti ufambe nehama dzako ndikukumbira mina ndikukumbira kuti uve free eh, whether vachakupa mhosva whether vachazonokutii pamberi apo asi toda kuti uzvitaure so that we put it on record handiti toziva kuti pane vamwe hama dzakanaka pane kamwe kachikamu koita dzimwe dzakasviba pane chikamu kachikamu koita kana dzasvika pamwe pano dzinobva dzanakisisa sterei asi padzakatanga dzinenge dzisipo handisi kuti ndizvozvo ndingotaura seexample kune hama dzimwe dzakanaka dzekuti unogona kunge wakanga usingaoni mukana wekunotaura nadzo handiti toda kuti udze hama dzako dzese dzaungana panapa toziva kuti dzichida nedambudziko rako ka havana mbobvira vasangana like this chivaudza vese varipo zvikonzero zvaita kuti usaende kana kune mumwe nemumwe unovataurira kuti une dambudziko rekubuda mukaka for 10 years Vana sekuru kutaura chokwadi dambudziko iri rakaitika but semwana ndaimbovanza ndichitya ndokubva ndazoita sei ndobva ndazouya ndichibva south africa ndakauya including bamunini apa ndikavapasira dambudziko rangu ndikagara pasi navo ini vakanditi aa dzokera kupi kumusha unoona bamunini vako ndokubva ndadzokera kupi kumusha ndichibva ndanovaona bamunini ndakasvika vakadana bamukuru ava vari kuseri ava Mpostora. Ehe. Vakanovadeedza eh. vakauya havana kuramba eh. vakauya tikagara pasi tikabuda eh. kati pane munhu watoita sei wandinoziva wamina akataura tichisvika takasvika pamunhu uya akatiudza zvakaita sei zvakatsanangura vatitsanangurira kudero havana kugutsikana nezvakataurwa tikabva tikaenda pana vamwe madzimai Alright. Ndinoda kuti utaure zvakataurwa padare iroro zvisina kugutsikanwa nana baba vako so that ana tete vako vakanga vasipo padare iroro vazvinzwe zvichibva kwauri kana wanyeba ana baba vako vobva kuti aiwa zvisi zvakabuda Alright. Muprofita uye takati tichisvika akataura kuti mauya nedambudziko remwana uyu e, pari kudiwa mavhu e, pamusha mavhu akashaikwa musha kwakaita kuru akati pane chikamu chandiri kuona chinobata vana vasikana ndaona dzimba dzevana vasikana dzaita sei dzangoputsika zvikanzi asi ndiri kukwanisa kubatsira chii munhu mumwe chete ndobva pabatwa dambudziko rasisi vangu mwana wabamukuru wokupedzisira ndiye akabatirwa chii dambudziko zvikanzi baba ndaona mwana wenyu sikana imba yakaita sei zvakaitika asi ndiri kukwanisa kubatsira chii bamukuru vakadaira vakati ndandichikumbira mundibatsirire kuchi mwana wangu madzibaba vavo vakati a ah, ndati ndiri kukwanisa kubatsira chii munhu wani zvichireva kuti wamauya naye wandikukwanisa kuti sei kubatsira ndobva andiitira munamato wekenduru padira zvakadirawo akati unogeza uchiita sei uchiri pfungaidza uchigeza zvakanaka inobva tabuda nobaba vakati ah, ini handina kuzvinzwisisa zvataurwa nechi nomuprofite uyu uyu mbomira kugeza mapoto ndokubva tabva zvikanzi pane vamwe madzimai vanonzi madzimai merekeni vanogara kubonga kwavanogara vane china tonovatira kupi chechi izuva iroro vakasimudza motikari yavo tikasvika pasowe tichisvika pasowe dambudziko riye riya rakabatwa rikazobatwa futi richinzi ndina masari ari pa ari mudumbu vanondikonzeresa kuita sei kuti ini ndiite mwana madzimai vaya vaya vakati ndinofanirwa kutsvagirwa mucheka wewhite nesipo nechibhaketi chekuti ndoita sei ndochimwa izvo handisiri ndakazvitenga zvakatengwa nabamini zvese ndobva ndazodzokera ini ndava ndega ndobva ndochekwa chi masari aya ndichichekwa masari ndobva ndadzokera kusouth africa ndidzokera kusouth africa i think ndakagara igore ndingasoremember murume ndobva atanga kunetsa vana baba wako haurambo havachasi kana kuita follow up pauri saka ini handichazivi ndoita sei because ini ndakuda chi mwana ndobva ndafonera bamunini ndakataura navo pawhatsapp baba kuno uku nyaya dzasunga baba vakati vakambotanga vachidavira zvakanaka aiwa chimbofamba chimbofamba ndobva vazonditi aiwazve inini unoda kuti murume wako iye ari kuda kuti inini ndizokupa mwana zvinozoita here uri mwana wangu iwe famba nemurume wako uite sei ubatsirwe in then kana pane zvinenge zvichidiwa wozondicontact asi famba nechi nemurume wako ndisuzandikupotsa here vana taura kana wapedza woti tapedza tatoti vamwe vangonzwa vamwe vanga vasingafambi navo vangonzwa mafambiro amakamboita chi yeah. Ndakabuda ndakafamba ndichishingirira life yangu vamwe vaida mari vamwe vaingobatsirawo mahara tikati ungokubatsirawo uitewo mukadzi pamusha nekuti murume wako anotokura seumwe murume ndopuhwa munamato ndogeza sometimes ndopuhwa mushonga ndoita sei ndogeza its fine dambudziko riri kungoenda chi mberi mukaka hausi kuita sei hausi kumira kubuda ini ndatoperawo tariro kuti ah, hakuna munhu ari kumbondifolowawo kana kumbondibvunza kana pawhatsapp kuti konai mwana wangu zviri kufamba sei upenyu hwakamira sei zviri kuita dambudziko rako riri kuita sei ndikasataura inini hakuna unombotaura nezvazvo zvinenge zvakangonaka kwese kusvikira ndizozosvika pano handiti orit sei usina kumboudza ana tete ndisina kuudza vana tete i think ndakamboendako ndikati problem ndandine problem muchifuva ndichiri kurangara pandakakosora ndikatanga kubuda ropa muchifuva vatete vakati ah, ah, ah. izvi handiite sei handizvikwanisi dzokera kupi nana baba saka kubva ipapo ndakabva ndaona kuti no vatete nengonewo ndikavaudza dambudziko rangu vanongondiudza kuti dzokera kupi kunana baba sezvo ndichingodzungaidzwa kuti umwe unoti dzokerako vanoita zvokungopushirana kudzokera uku ava ndo vanga vakatomira kuti ndinyatsokuziva dambudziko rangu but musi wavakandiudza kuti unoda kuti inini ndikupe mwana here shoko riro rakandibaya iye kusekundokumbira zvekutaura Spiwe zvimwe unotaura chokwadi zvimwe unotaura nhema kana achireva kuti ini ndakamuti dzokera kumusha kwako ispiwe wakagwara akaenda namai ava kumatibi akarapwa akave akagara spiwe kumba akati kuna mbuya ava nemuromo wake mbuya hamuna chikafu chamungakwanisa kudii kundipa somunhu unogwara ndoda kuindepi kwavatete ndofunga akafona ini ndinogara pamusoro pegomo murume wangu akatinochova spiwe nebhara tikaya tikagara nasipiwe chitupa chenacho sipiwe chitupa chemurume wangu sipiwe wakadzidza primary ari kwandiri musi wasunga achibva pandiri wakaona hazvanzi yake mwana wababa vake akati ah indaona wero pandindoenda hatina kuonekana zvakanaka nasipiwe sipiwe taura chokwadi asi ndangofamba newe sipiwe kukai une sare remudumbu Ndikati konogona ndiani kani ndimai aina. Ndikasumuka naye tikakwira mota atakwira mota ikajogonya papoka Gibson. Tikakwira mota ikajogonya papoka Gibson tikanowana mai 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 aina pasina. Kukaimwe unoziva ndi mai Promise. Tikabvako ndinaye Sipiwe kana achiti ndakatidzokera muri vanhu. Tikaenda kwamai Promise. Tichiti tinoti mai Promise akati ha ini zvese arira mukati handidi. Handirizivi ndoziva ari ari kuzhe. Ndopatakaparadzana naSipiwe ini ndikaenda kumba kwangu. Sipiwe akadii akaenda kwamatsvero. Ndopandinangwa kuti Sipiwe wanda Joni kana achiti ndakamuti unoita dambudziko rechipfuva. Vatete. Ah Sipiwe taura chokwadi mwana zvangu. Vatete ndingokubatai murume ipapo. Kana una dambudziko unofanira kutaura chokwadi. Ai, ai, ndikutaura chokwadi vatete. Imimi vatete imimi ipo pamai pandairwara ndandakawanikwa. Waiva wabva kwachena. Nhai vachiremba. Waiva wabva kwachena. Tatichikumbira hedu kuti muchajo wedu zvimwe izvi kuputisa. Saka isu tinokumbira chikumbiro chomuchajo chedu. Ah, imimi moziva kuti sei tasvika ipapa imi ndima tanga kutaura mhosva mira mira ndikutsiurei muri munhu mukuru chaizvo chaizvo ende toziva kuti ndinofunga ndima akatungamirira mhuri saka kaukuru kenyu ka pane pamusiri kukaiti muri mudare rasekuru kanengo muda kuramba kachingonzi ndimi mukuru chimira ndikudze imimi ndima tanga nyaya idzodzo ndokuti tabva tati sipiwe tichikupa mukana wokutaurirawo hama dzako zviri pamwoyo pako nekuti mhosva dzese dzanga dziri kuenda kuna kuna sipiwe kuti chimbotaurira hama dzako nhumwa zvinyunyuto zvako so that vanyatsozvinzwisisa sekuru rega titaure chakaitika kuti sipiwe auye panapa ini ndakaita go back to sender munhu aikonzesa kuti sipiwe maproblem asangana nayo zvaibva apa ndopazvakazomurova uroyi una amai avo saka ndangoita go back sender yangu handiti ka kuti munhu akuita zvinhu izvozvo afanira kusangana nazvo chete sipiwe haana dambudziko ini haana dambudziko adambudziko murwere Sekuru ndimbotaura ini hatina dambudziko napo izvi hati munova kuti kufamba kwakafambiwa but zvairashika zvasina kubatwa akauya kwamuri pamwe mukazvibata ina hana kumuudza ndasati ndapedza makati go back to sender zvikabuda semabudiro amakadi amakazviita isu hatina kuramba ndosaka tiri pano taakuda way forward ini ndakuda mari yekusunungura ndo yatinoda kuti mari pakaswa mari yangu iya ndiri kuda apa munoenda muofisi umu munotaura nevakomana vangu muofisi motaura nawo iyoyo then ndovasunungura izvezvi zvipera Kana tichichemba tochemba kunani tinoda kutaura nemi. Munoenda kuofisi because mari dzemagobhisi dzagara dziripo because ndangoita kuti andimona kuti pandikangoita gobhisi mukaka wakabva wamira ende izvi zvakutoita mberi kwezvizvi Yeah, but ini ipapo hangu ndoda handiti because conversation yatachita iri yekuti uyu azivewo kuti nhinguno wanga achidzvinyirira mwana apa uyu azivewo kuti nhingi ini chani pandoda kungojekesa pandiri kunzi ndakati unoda kuti ndokuitira ndikuitise mwana ipapo handipo asi kutotisa baba vanogwadziwa ndakati mwanangu because sipiwe time wanga asina kuno kuzimbabwe munhu wekuuya 2 days zvamuri kuhwa munhu wose achitaura wododzokera asina kuitikwa but ndakadomupa ndini ndakamupa go ahead yekuti vaite nemurume ndizvo ndakadoti mwanangu mwana iye muridzi unoda mwana handiti unotofanira kuti ashandire mwana itai kana pane zvinonetsa mondiudza sekutaura kwake but language yaari kunditaurira ndiyo yandisingadi yekuti ah, ndakati unoda ndokuitisa mwana here aa mwana unoshandigwa iye mukwashe chaiye chaiye fambai kusimikirwa unoinda mukadzi nemurume muchinotsvaga baba vake iye achiitiwa hakuna mbovuya bambo sekuru vake kubva kwamaranda iye mukoma wangu ndiyo aidobuda paakadosiya chikwereti ichocho iye nemukadzi wake Saka Aiwa, ndozvandaiudza iye nyaya kuti isiye chikwereti kuratidza. kai. Aa, ndiri kungoreva kuti munhu unozvisimikira mukadzi wake ndoshona yandakashandisa ehe Ivo vari kungoramba pekuti ndisaita sekuti, ndikuitisa mwana handidi atanga ataure zvinhu Iwe Sipiwe handidi kuti unyebe ndakamupa go ahead yekuti itai nemukwasha iwe wakadosimikirwa nababa vako namai vako Ndisana kuti nyaya yenyu manje ikundinakidza boss ine kukakavadzana kakavadzana. Izvi zvakaita Sipiwe akatadza kuuya kun'anga ari ega handiti ka. But isusu tinozogadzira dambudziko pane pari kubva dambudziko vanhu patinodzosera ipapo. Ndozvandinoita panapa. Panobva havasi vega ka. Vakatowandisa. Handiti? Panobva dambudziko ipapo patinongoti ga. Because munhu anenge aya achichema. Zvakafanana iwe ukaenda kupolisi kembi ukanoripota nyaya yako kuti ndabirwa, handiti ka? Kana ndareperwa mwana, handi ndizvo? Wareperwa mwana, asi munhu arepa mwana anogona iri hama, handiti? Unozogara musamuzobvunza kuti iwe wadi kugara watanga wataura kuti kuti tege kusungisa hama, una hama yaenda mujeri. Ndomuenzaniso wandikupa waSipiwe, kuti Sipiwe paakakanganisa akungoti pamwoyo kawanda kati sekuri dambudziko pandiri ngariende kune munhu ari kukonzeresa, handiti? Saka ndozvangofanana nekuti iwewe Sipiwe anyengerwa mwana nemwana nehanzvadzi yake, ndi ndizvo ka? Obva anoisa police report, aisa police report, mapurisa anoyazosunga munhu arepa mwana, ndizvo ba here? Handiti ka? Saka ndopaipa nyaya yekuti ko zvanga zvakadii kuti iwewe Sipiwe usambonoripota nyaya yako uku, tambogara pasi tambotaura, wona wasungisa munhu. Saka ndovamirekata nyaya yenyu. Saka maurenda muofisi unochajwa nokuti uyo anobhadhara mari, anobhadhara mari yedare haana, nokuti akaya nemedia. Slide akafona kuti sekuru, achitsvaga n'anga inogona kuita izvo. Zvakafona Sly kuti ndoita sei? Sly akati anobva sekuru Kanengo, ndobva aya pano. Haana bhadhara kana mari, kwabhadhara mari yedare haana, bhadhara mari yedare kana mari yeGo Back Center haana. Saka munhu akauya pamedia akapinda, tinonyisoita basa rake nemazvo. Tifanira kuita part 1, part 2, part 3, vanhu vachiona kuti okay, asi mafanisi ndizvechokwadi, havani magutsikana kuti asi zvemafanisi. Kana kuti sekuru ndobatsi vanogona kunge vaine kuti vapinde mudare vachibvunza kuti hongu muri kuti ndiwo, sei muri kuti ndiwo? Amai ava tinosunungura kutanga kutaura. Ah, okay. Tinosunungura kutanga kutaura. Alright. Ndo basa redu. Unogona kusunga munhu asiri. Aiwa, hazviiti hapa. Igopsi inonanga pane munhu ari. Ini ndakatozvibata ndega pamweya, ndikatotaura nazvo, ndikati ini mfuka ndakamuti handisida kutore zita. Kana mukatarisa clip yaakaita, vhidhiyo yakabuda, ndikamuti handamudza kuti handidi kutore zita, isi takungoita. Saka nhai sekuru, ndibva ndabvunzawo, zvida ipapa pamhuri ipapa pane vamwe vanogamuchira mashandiro anoita matare. Ndazwa mukoma vachiti ini ndiri mupostori, vabva vawanda kukona. Ivo sevauya semhuri, so vanogona kutozopinda dare here kuti vabatsirwewo semhuri kana vaine zvinenge zvichivanetsa mumhuri? Vanopinda. Kana Isu vakasununguka. vanopinda mudare. Muri kuzvinzwa? Mune sama renyu edare, mupinda. Ini ndiri n'anga, handisi muprofita, ndiri n'anga. Ndoshandisa muno, munoshandisa mishonga, ndinotobata mishonga zvemachokwadi chokwadi. Ini handimbokunzvengai, izvi ndini ndakazviita izvi, inini sekuru, kwete munhu. Ndini, musambe mhosva. Ani mazvinzwa? Mhosva yake ndeyekuuya ega chete. Mhosva yake ndeyekuuya ega, but ndangoita sezvazviri. Ehe, saka makutaurira neni, makutondinyengerera sekuti kana kuti hamedu tisunungure, tisunungure zvinhu zvake zvekumba, zvinobviswa mishonga yake, zvapera izvo chete. Ai, uroyi manje zvawakanakira ka, uroyi pawakaipira, uroyi hune secret yausingagone kuudza munhu. Uroyi wakafanana neuhure, wazvinzaka? Munhu pakuhura unohura wega, ende kana ukabvunzwa haubvume, handiti ka? Uroyi isecret iri pasi pemwoyo yekuti haukwanise kuudza mwana, haukwanise kuudza kana murume wako unogara naye, hauna munhu waunogona kuudza, unongozvichengeta uri wega, handiti ka? Unenge une rudo kumhuri yako, unenge une rudo kuvana vako, but uchibata mabasa akaipa. Saka hauna munhu waunokwanisa kuudza, inenge ingori secret yako, unozvibata. Zvakafanana neuhure izvezvi, kubatwa nengazi dzomunhu chaichaiso, kutorara nengazi dzomunhu, hamutaure. Uroyi neuhure zvakungofanana, hapana zvakasiyana, because inenge inongori secret yako yomwoyo makuti ndakazonzwa kuti ini ndahura nemukadzi wanhenge, rega ndinyarare. Shi, shi, unonyararisa futi, mazvinzwisisa? Saka uroyi neuhure zvinhu zvakafanana, zvine secret. Uhure unotopinda nakutopinda muguva. Mumwe anotadza kutaura kuti mwana ndakapiwa, ndakapiwa nababa, ndakahura nababa, anotopinda muguva asina mbira ambotaura izvozvo, usangana nazvo panapa. Saka uroyi hakuna munhu anogona kumezha munhu uroyi. Ene mumwe munhu uroyi anogona kuti atozofa, tozoona kone ruranganaro munhu uyu ingana akanaka, mufunge zvenyu, kana ari muroyi. Because uroyi ishave rinoita kuuya usiku akarara. Mumwe wanongobata mishonga, rimwe ishave rekuti munhu akauya usiku anongomuka basa rake, kunze kwachena, akunzwa tsitsi, akaenda kuchechi. Akazvinzwisisa? Tazvinzwisisa sekuru. Pane chikumbiro chimwe kuuya kwataita kuno musikana anga achiti hanzi sekuru vakati uyai hapana chamunobvisa hongu mati tiende kumatinohwa chaji yacho. Aiwa, chandikati musikana ti auye kuno hapana chamunobvisa. Musikana akauya pano sekuru ndozvaitika but uku ndakuto ndakutonzi wakazenderi saka kudeedzai kuti ti nyarai tinzwe kukushedzai kuda kuti titaurirane kuti uyu musamutreteni musambunyikidze tingoita zvinhu. Hatimbomutreteni, ndofunga ndambotaura. Ndosaka tiri pano. Akafona zvikanzi uyai. Exactly, maita zvakanaka. Hatina kurara, tabva kuti driver usiku hwese kusvika izvi hatina kurara. Apa zvanaka manje. Hatina kumbo hatimbomupunyikidzi, hatimbo hatina nguva yacho. Saka chiendai muofisi manje muchitaura ne muchitaura ne Chandaa ndichikumbira tisati ndaenda, tinoenda, ndechekuti tauya tisina zvataa takabata, tisi kumusha kure, saka tiri kuti ezvino zvazvaita izvi ndopatachikumbira rubatsiro rwenyu kuti isu tichadzokera tozonogadzirisa nokuti tatisina, asi zvazvaita izvi hatisi kuti muchati dzokerai zvakadaro, ndiyakakuchengetai kana kuti haiwa, hazviiti kuti mudzokere. Ndo patiri kuda chete. Ndisekuru vevanhu. Ndichikumbira Sekuru asekuru, imimi munoita, endai kuofisi munozwa zvikudiwa, mabva ikoko moziva kuti sekuru ka tazvinzwa, asi zvakamira so so so. Tunoenda tese. Munoziva here kuti aya muchaini chakupai mukana, munoziva here kuti inini ndakamboenda kuchechi madzibaba angu unototiza zvavo, ndakamboenda kuchechi muna mari chinzi chimwe. Madzibaba mati unotiza. Right, very good, madzibaba. Ini ndakamboenda kuchechi but aidaerenga bhaibheri, makavhura pana Johani 9, handiti? John 9, vadzidzi vakanobvunza kuna Jesu kani, nhai Mwari, toda kuziva kuti munhu uyu akabereka munhu asingaone imhosva yamai vake here kana imhosva yaMwari here? Jesu akaapindura akati, zviro kwazvo ndinoti kwamuri, hapana munhu ane mhosva. Izvi zvakaitirwa kuti mabasa aMwari aonese. Ane kutenda kwakakwana achanamatira munhu achibva atanga kuona. Ani mazvinzwa izvi zvaitoitirwa mugutsikane imimi, nyanya mune hana dzakaoma dziri kukuti kuti izvi zviri apa ndozvipedza mukuzvisunungura because ndini ndakazviita. Papa, tiri kuramba hakana. Chiendai kuofisi. Ah, alright. Toenda tese kana Ah, munobuda, amai anobuda kana mabuda kuofisi kokozwa anondovabata bata ukwanisa kungotaura chete nekusumuka nekuenda. Umakusha nhamo manje. Ndakukupedza kuremawa emawa kuti Vari kurevera kuti tisumudze pakusumuka vakachiita muteka muteka kana kusinganonoki, vanhu vaingoinda vonopuwa machaji avo. Wasumudza hazvina kana basa, mupfeka zvavo jeri hazvina kana basa. Vasumudze vaende apo vamwe ambopinda. Vese pakona ipapo, no problem. Amene pane mamwe mashoko ere sai? Aya kuba ini chandokuvimbisa ndechekuti sekuru vanokubatsira. Musanyanyoshushikana stereki masvika panapa, sekuru vanokubatsira. Nyange zvakati zvakaoma sei kuofisi ikoko, sekuru vandozi vanokubatsirai. Vasumudzei. Chabuda ndikurome chisi chamwana. Dedza changu asumudze. Bodha apa ndinoona pa vanenge vakurema manje bhodhi yavo. Ha, zvinopesa. Abate makumbo. Musatanga makubata gandire. Osaka ndama yenyu here mumasikana? Uyu ndi vatete ndamama, uyu ndiye mwana Alright. Oya ndambo yaka. Sipiwe ndambo yako. Ah, zvinova zvinogadzisika.